baba Isabel vapindira kama studio Boshongora nzipuni zinangu za nkhani ziri kushoka ziri kushupa nkati machorongwa Boshongora segment nsiku ya lero uno. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndakadzibata ndakadzipakata dzimwe dzinochemedza dzinosuwisa pamwe chete nedzinonakidza ndokusaka chinzi ndefenyiro yevanhu vese. Zimbabwe dzandakapakata panapa inyaya dzakati wande. Nyaya yandinayo kutanga inyaya yakaitika kunonziko kumwenezi yemwanasikana kana kuti muroora mwanakomana akaroora mukadzi wake akaita mwana kutanga akafa wepiri akafa wetatu mwana akafira mudumbu chinzi BP mukadzi akaita zvekuti operate kuti mwana uyu aite sei abviswe. Zvadaro mwanakomana akabva ati kuna mai vake mushure mekufamba mama ini zvekuroora kana zvemukadzi andichada imba yangu ndakuvhara. Mwanakomana achigara pamba akabva abvisa mukadzi pamba asi anga ari manyepo anga asina kurambana nemukadzi. Mukadzi pakangona kuti azvitakura kepiri akabva aendesa mukadzi kunze. Mukadzi akabata mimba kubva pagore mwedzi wokutanga kunosvika pamwedzi wokupedzesera but kwaibatsirwa achibva andizvo aiwa zuva rekupona kana kuti mimba yakurwadza ndopo unofanira kudzokera pamba kuti ugonzwa kuti zviri kuitika pamba penyu chii. Zvakazoitika ipapo mhuri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita nhasi pane ungano yekumba yehama dzekumba kwavamwene nehama dzemuroora asi nyaya yanetsa ndeyekuti mwana waamai avanonde ndemuri dzemukadzi ari kutiza zvekuti vanhu vari kuti dare racho richafamba sei zviri kuitika pamwe chazvinzwa. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura iyi iri kwachifisa muriwo masabhuku munemo kana chine chifisa muriwo amuri yeZimbabwe tinenge takuenda sadhana chihotairi ndokune nzvimbo iyi pane vachinhu vari kuchema panzvimbo iyi nenyaya yekuti vakagara mukati menzvimbo Zimbabwe vanhu kana vachigara mukati menzvimbo kumamisha kune masabhuku nemadzishe haukwanisi kuwana stand usina munda. Unopiwa stand nemunda wako stand nemunda wako nokuti kana uine stand usina munda zvakafanana kuti uchiri kutsvaka gokoenda nokuti munda ndio unoraramisa munhu ende hauzoiti munda wacho usina pekugara unoenda kumunda uchibva kupi. Nyaya yaitika munzvimbo iyi inyaya iri kuchema vanhu yekuti izvezvezvi vakangozonzwa munzvimbo mavanogara mauya munhu ari kupega nzvimbo achiti panapa ndakapatenga ndepangu. Vanhu vari kuchema kuti isu kana tina sabhuku munzvimbo tina mambo munzvimbo nzvimbo ino kana ichitengeswa tinoudzwa pari kuda kuitwa development yakati saka imimi nzvimbo yenyu yaunikwa ine kodzero zvakati saka imimi vakusanotsvagirwa vana vemunyika yeZimbabwe havaraswe. Uchimenzi pane vakuru vanosanotsvagirwa kwokuita sei kwokuyenda saka ivo vari kuti tiri kubvunza vamwe vakuru vemunzvimbo vari kuti hatitozivi kuti munoendezi asi munhu uyu ari kuti ndakatenga nzvimbo iyi vari kumuziva. Akutopega munzvimbo dzavamwe vamwe vakarohwa makona eminda vamwe vakarohwa stendi yese akutopega panzvimbo ipapo. So vanhu vari kuti tibvunzirei isusu hatisi vatorwa vanobva kune imwe nyika tiri vanhu vemunyika yeZimbabwe sekuti inzvimbo dzakawanda dzarikanzwa kuti kwakati kuri kuvakwa nenyaya yedhemu vanhu vari kubvisa vari kuvakirwa vachitora nzvimbo chibva pano muri kuenda uku dzakawanda nzvimbo dzakaafektwa nezvinhu zviri kuitwa zvimwe zvichigadzirwa zvine musoro asi kuchedzime muri kugara apa makubva apa muri kuendeswa vanotobatsirwa asi vanotanga vatoudzwa kunzi garai pano vedu wei pano paonekwa chakati havana kuitwa zvozvo vakaona vakunzi pana pamhopo. Regai tizonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini. Yekumi yetatu mukoma KB ndine zvikoro zvauya kuno zvatisati takutaura nemazita zvikoro 90% zviri kuramba BEAM kuti ndidzokera kumba kana kuti iwewe mbobhadhara mateo matatu BEAM yozochanga kuenda kumberi. Vamwe vana vakabva grade 1 vachibhadhara neBEAM anzi kwezvezvi wa grade 7 chitipa cash isusu kana kuti iwe hunza mari kana BEAM yauya tozokudzoresa. So vanhu vari kubvunza kuti zviri kuitwa zve maheadmaster matinopiwa manamba avo tikavafonera vari kuramba kudara mafoni. Vari kuzoti nyaya yasvika muti yasvika vari kuramba kudara mafoni. Aiwa regai tizonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini uye tikakwanisa kubata mutauriri weMinister of Primary and Secondary Education pamwe chete kana Honorable Minister Torirai Moyo tine vapinza ka pachimuti live kuti vapindure pamwe chete kana kubatsira vabereki vauya ka nenhuna dzavo 2 minutes to 10 ndo pafika nthawi pari manje anenge achifuna kakubweresa nkhani ku National FM munipatikata ne baba Isabel. Icho kwa demo ya Zimbabwe machita kuunza nyaya dzavo kana kundibata muri ya Zimbabwe tikokwanisa kusvika ipapo munondifonera pa namba dzinoti 0771 545
025 0771 545 025 0771 545 ndizo namba dzangu dzizo, asi pa namba iyi musabhipa. Tinotenda mai Tasha Hofori kambo kanonzi ngwarirai vana vangu ka Dr. Oliver Mutukudzi kanondiitira zvakanaka kanondifungisa ka my late daddy nematambudziko regai tozokutsvagirai ka mai Tasha Hofori tokupfapfaidzirai ka apo tiri kurangarira ka nhaka yatakasirwa kane mushakabvu Dr. Oliver Mutukudzi vakazvarwa musi wa 22 September 1952 vakatisiya ka musi wa 23 January 2019. Nasi musi wa 23 January 2026 tiri kurangarira ka 7 years mushure mekunge ka tasiwa kane gamba renyi. Papa Isabel tsudzirai chemwe icho kwadi muri Zimbabwe ndine mondiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kutsotsora dzirukirika matima enyika ino wamukaseko Sicilia panda pamukanda potso wamukaseko Betha nziri pamukanda potso wamukaseko bosi chao sichuma chimuti vakabata muri pamberi kwa ipapo kureseko kugwanda wamukaseko bosi zvemunyati pasisa business center chimuti vakabata wamukaseko bosi Chineke chimuti vakabata mofela mbofu ya mukono akabuda chimuti ipapo wamukaseko itite muzimba gumete bisare kwa bulawayo chenge masara madambose wamukaseko makoni pachitungwisa chimuti vakabata ipapo wamukaseko Princess Rura Maigonyora chimuti vakabata kudite wamukaseko ambassador Tinashe Goshora Tribal Lipa chimuti vakabata kudite kwanzi takachibata tikufamba nacho wamukaseko tiri mutsango hwejedza baba nyasha chimuti vakabata kudite timu spirit chimuti vakabata muri kuenda nacho paka mwenezi chako mwenezi chiri kuti tani zuva rakabara muroora zuva rakapona muroora zuva rakazvara muroora ndo zuva rakakurwara vamwene chirwere chemaziso. Baba Isabel usatanga kutaona sachose mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva kufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva masakasi na chinu reporting masakasi na chinu reporting to jani wakataka pakudaka Nicodemus akatebera niko baba yapo twene Leviticus jani akati ndo shidawo Simon Peter akazopedzesera pakutenda Mother Mary tapio romansi paini fata pitani bro afana tuzipekeshani mtiraima jumanda wakachiwemba kebedekiashi sipiliti horomaiti teni oroshuweri pinfo wakachiwemba sipiliti horomaiti teni oroshi aki oroshi airi rikiti vu chakumwenezi chiri kuti tani inzwai muri yeZimbabwe. Yes pakaita mwanakomana achibva aroora mukadzi wake aroora mukadzi wake kudaro zvakaitika ndezvekuti mwanasikana akaroorwa muvhileji mimomo makakurira iye makaberekerwa iye vabereki vake vatori nefamily yekwamazisapuku okay ndokubva aroora musikana but maroorero akaita musikana ushu ndiye kudai akakombisa musikana wake ndokubva vadanana kudaro ndokubva atora mukadzi uyu nenzira yekutizirwa musikana achitaura kuti inini pacho handichisina kumira mushe ndine pamuviri achibvatizira mukomana akatambira musikana wake mwana akaenda kwa tete akadzi yemukomana ndobva aenda ikoko tete vakasvitsa mashoko kuti kudichi kune mwanasikana auya ari kuti zvakanzi amai vake vachibva vachivedzera kuti hazviiti kuti mwana wangu atore musikana uyu nemhaka yei akakura tichimuona muno akadanana naPosho akadanana naKanyemba akadanana naEzra mamakashu vese ndiwo muvhileji munomu saka inini ndindosogara nemwana yekumuita muroora ndaramba ko zvakaitika kumashure uku tikada kuzvitarisa tingaenderere mberi here senyika tingaenderere kumberi nokuti munhu wese ane tunhu twake tunhu twake tunomutevera kusanganisira ivo yes vatori netwavo twaivatevera vachibvatsika madziro mwanasikana ndobva aramba ari kumba kwatizokanzi garai naye ikoko kusvikira mwanakomana pachake semunhu aimbobata-bata nokuti aita zvichibhiridhabhidha chivakavakandirika ndobva atora mari ndobva atenga mombe ndobva anopa mai vake vakamboda kuiramba vakazonzi nevamwe vakuru aiwasvi kana mwana akura aka azviite nokuti honai zvauya nemwana uyu pamuviri
inhumbu mutemo wemadzimambo unoti kana nyaya yaenda ikoko kumuda kana kusamuda uchabhadhara ende mwana ari mudumbu uyu muchamuchengeta. Mukomana aibvuma kuti pamuviri ndepake zvaakaita nemusikana aizviziva. Okay. Ende akatobvuma kuti enda kwasisi wangu shoko kuenda kwaamai ndokwanakazorambiwa. Right, atora musikana aenda naye pamba, aita murooro ari papo, aita murooro ari papo. Mimba iyayi yakangoti mu5 months ndobva yabva nematambudziko aichaonekwa. Mabviri akaita mimba yemukoma KB ahasi yaikuti kwanziso munhu anonzi abuda ropa aita sei mwana akangoona ave iye hapachisina chinhu dumbu hapachisina kufuta hapana chabuda angosara ari iye. Ndokufambira nyaya dzacho ndokuita pamwe pamwiri pachibva pavhasakarire ne5 months ndokuita pamwiri pechitatu pamwiri paya ndo pakazoda kumuuraya mwanasikana mushure mekunzi mwana ainzi akatofira mudumbu atozvinotokwanzi kuinjuswa kuti tsvina iri mudumbu isiite sei ibude handitika. Right, mukufamba kwake ndokunzwa kuti no hatikwanisi kukuudza zviripo nokuti mukadzi ndiaenda kuchechi murume asingaende kuchechi but mukadzi paenda kuchechi ane nyaya dzaibata dzinoenderana nekumba kupi kwemukomana. So nehama dzake vainzigatina matei chikonzero iwewe ungazogara sei ukateka kutungamidza nyaya yekuti nyasho kwari kubuda akadai so iwe kuri kumba kwachizwa kuita sei kwaunogara namatamwana anokutungamirira. Ndobva azoenda nemurume kwanobatsirwa murume akati shamwari yangu mukadzi wako tiri kuona nyaya yakaitika kudhara mukadzi wako hatodi uyu zvachose but iwe mukadzi wako unomuda iwe hauna dambudziko mukadzi wangu ndomuda saka anofanira kuziva zvokuita ndiani ndiwe. Mukomana achibva ati kuvabereki vake inini sizoichienda kubasa ndakumbogara kubasa kwamwe ndichapota kuchiya uku neuko apo neapo nekuti kubasa ndanzi handichapiwa maofu penguva dzese ende ndiri kunzi ndiri kunonoka kubasa saka ndakunogarira padhuze nechi nekubasa but hana mama zvanati ndikudze mukadzi uyu ndiri kuona kuti imba yangu haifi yakasimba mimba dzose dzaenda idzi dai kuri kudzi vana vavapanapa dai musha watokura saka mukadzi uyu amai vakati takakuudza kuti vamwana munotora ninga ane mhepo dzekumba kwavo ndakagara ndakuudza kuti mukadzi uyu haite sei haite uyu haite musana wakaona kumira mushe murume achibva tura mukadzi achibva muti ndamuendesa kwatete vake ndamuramba akati inini mukadzi ndiri kunomupereka ndichanovaudza kuti mukadzi wangu imbogarai naye ndokuda kwedambudziko iri ndichadzoka ndomutora. Saka iye kwaakaenda kunobatsirwa vanga vabatsirika vambotaura vatobuda mumwerezi vakaenda kunemwe nzvimbo ndokunobatsirwa variko kosvikanzi shamari yangu nokuda kwekusimba kwesimba riripo apa pari kugara mwana ndo pakaipa hongu kubatsirika anobatsirika but ari kutambwa naye kubva ropa richitaka kuumba munhu kunosvika mimba yakura iringe ratokanganisika kudhara kana uchida mukadzi wake mutorombo mubvisa pa ndobva bvisa mukadzi pamba. Aitopota paweekend achienda kupi kumba kunoona mai vake achivavigira zvinodiwa but mukadzi wake achigara naye nokuti iwo havaende kubasa ndobva agara mukadzi wake achibatsirwa achiita sei but mashoko akabuda kwaigadzirwa kwaibatsirwako zvikanzi shamari yangu rega tikuzivise hatidi kuti mukadzi wako aite mwana but chichisiya chaikonzeresa chiri chipenyu nokuti tikachisiya chiri chipenyu chichagadzira zvakare mazano ekuti apo ndanzvengo apa mwana abuda kunze zvaari kunze tomuita sei mamuka seiko gogo 6 pariseko paSouthampton pamwe chete kana gogo kanyama vanenge vakachibata. Rega nditi happy birthday mukoma Kobe kuna mai maka varipo paGlenora apa mai maka mukoma KB gora muchete kana birthday kana kungoita imwe party kana kuma road show vane kamwana kavo baba party kanobata chimuti ende kachibva kubata chimuti kako kana mukakaisa pastage kanotsudzura muzukuru wakuti kuti uri kumbereka unopedzerwa mwanasikana akura sei kana sikakanganisi mebhatiri kumagrade 4 anoitei kuratidza kuti anobata chimuti jaivhi rinorohwa ipapo avanonzi mai ani mai maka vari kupi vari kuGlenora mai maka kuGlenora chimbo rekudhaika maka achitsudzura handiti kakadakadi zvese nekajaivhi kake kavhidhiyo kacho mutitumira timbomuona tomugadzirira magunanzi ake vatsigiri veutakataka express ari kakachibata inzwa baba pati zvikanzi inzwa manakomana zvatiri kuita panapa ndezvekuti iwewe kunyange dambudziko riri kumba kwenyu amai vako kana baba vako kana hama yako avafi vakachinja kuita hama dzako hama yako ikaita mbavha
chingachoda kubviswa pauri umbavha but ukamafa ukabviswa saka uinzwa kamashoko andiri kutaura panapa mukati medheni yoroshi ndiri kushevedzera kuti kana uchinge wapinda mungwambite ndichabatsira murandikadzi wako pano pamuviri pake akasabata mwana ndichabvisa magemenzi ndichabvisa hembe dzekushanda nadzo asi mwana kana achinge abatwa inzwa pari kunetsa ndepekuti paari kuraramira ndo pane mudzi webasa rinozoita kuti mwana wako aite sei afe zvatakuita panapa ndezvekuti kana ararama toda kuzama minzi futi yekubvisa ichocho chiri kumba kwenyu chinozoita kuti mwana afe pane yekuchikoro yainzi chi multiple choice yekuti unosarudza kuti ndoita ipi abcd so nyaya iripo ndeyekudai chandiri kuda kunobvisa inini kana iri hama yako ine chinhu ichi ndiri kuenda kunobvisa chinhu kwete hama okay chakaita kuti iwe umbozvarwa iwe dai iwe wakaitwa zviri kuitwa mukadzi wako uyu dai uripo here zvikanzi kwete zvikanzi right zvatakuita panapa hama yako iri kuita zvinhu izvi inotoziva ropa paragadzirwa kana uri pamba iko zvino zvavanzvengana naro izvo zvakuti mukadzi akaenda izvo zvari kuti uri chimborome zvatoda kuita vanotoda kuvateya zvakare neropa racho hatikwanisi kuvabata apa tisina ropa racho but ropa racho ndiro rakatisisa zvakare tikaisa kunze kwemusha tovabata sei ropa riri kunze mukadzi wako pano takakuudza akurwadziwa dzokera naye kumba unoti mama ndakazotaurira nemudzimai wangu nekuti paakabuda pamba pandikamuendesa paya anga atoene pamuviri saka izvo adzoka achiti ndakurwadziwa preparation zvese zvinodiwa kunani kwandiri but usati wadaro ndoda kumuperekedza inini kumba kwete iwewe uchataura nawo pafoni mama vako kuti mukadzi wangu atakuya ikoko handira kuziva kuti patakasiyana paya anga atowane pamuviri saka akuya ikoko but iwewe pachako usaendesa mukadzi kuchipatara haisi mimba yekutanga ishi tsvaga nyamukuta wako mauya pane mukadzi wako ndovaperekedza kunovasiya mumba make okay ikoko kumba kwaamai vako handi unemba vanzi zuva katava kurwadziwa mukadzi zvikanzi no ukungori kurwadziwako zuva asati rakwana zvikanzi mangwana haikusinova kurwadziwa mangwana unogona kupona nyamukuta wako ndiani zvikanzi right chisiye nyamukuta wako ndakuda kupa nyamukuta wangu inini but handini nokusiya kumba awo vatatu nyamukuta nemubatsiri nemukadzi akazvitakura ndokudosvika pamba kwanzi vachisvika pamba kuti pamba vakaona vamwene vasipo vaona vamwene vasipo vamwene vachidzoka vakaona mukadzi uyu akatorana kuseri kwemba nevamwe vakagara vasingazivi ndo pakanzi tauya panapa shedzai machuma kana kuti shedzai mamoyo maozoti mama vake vaita sei vauya achifamba kuende kwaiva mweni vakabata musana vakatura befu kuti uri kubva kupi hinga mwana wangu akandiudza vani kuti nemi makasiyana sikanzi mama nemwe wanga naye amufariri here zviri pamurora onai mwana ari murora mwana wenyu sikanzi wo sikanzi no problem andiani kumba kwake imba yake iyo ndo zvakaitwa ndobva vaenda kumba ikoko vachipinda ipapo zuva ravasvika iroro vanga vanzi mangwana achingopinda makutaka kurwadziwa ndokutaka kurodza vakanyimwa mvura yekumwa plus mvura kuti mudzimai ari kuzvibatsira mumba munodiwa mvura mukadzi akaenda pamugodhi waakaenda naye ari nyamukuta kusanganisana nemubatsiri vachida kunochera mvura pamugodhi vakanzi mugodhiwo haucherwa mvura nevakasviba svikanzi kwese sitasviba taitasiye haucherwa vakaenda panext door ndopa vakanochera mvura yekubatsirika semumba muri kubatsirika kubatsirwa chi muruma right nguva yakakuchema mwana kungoti amwene ndongo yakataka kuchema vachiti chichaitika andichandikamboona kadai ndibatsire ndishedzere muzukuru wangu ndishedzera vanhu panext door bosi vanga vari 1 vamwe vari kumunda ndishedzera muzukuru wangu apana chandichaona andichakwanisi kubuda panze ivaona kanga aripo mubatsiri akanga aripoyo akabva siya nyamukuta iye achibaturwa pasi achibva aenda kudaro mukoma kepi inzwa zvakaitika mushure mekushedzwa vazukuru vavo vauya vamwe vana vanga varipo baba vaenda panext door kunoshedza vanhu vanga varipo vakataka kuchema uchitewe ndiri kurohwa nemwana mucheche but mwana mucheche ari kuti ndiri mwana wanhengi nhengi wavari kutaura ndiye mwana komana wavo apa hapo apa mwana aita se vanhu vari kusvika makorokoto uko ako amai vari kuchema baba Isabel pakazvarwa karusvava yes mwana uyu gogo vachibva vati handichaoni asi ndiri kurohwa nemwana mucheche but mwana ari kuti mwana wanhengi but mubatsiri akuzotaura nyaya iyi achitaura pafoni chinhu zvaitika kunoko anotaura mashoko achiti iyo mwana ari kutaurwa haasiriye mwana iyeye azvarwa ikoko mwana ari pakati pevana vemimba dzakabva nezvakaitika ndo zvakaitika izvozvo zvikanzi wow zvatipedza kudaro
mwana komana karamba kuuya anzadzi amai achibva yauya ichibva yanzi kati vatakuri tienda nawo kumusha vachibva vaenda nayo kumusha amai havana kumbogara vaona mwana uyu akaponwa apa vachibva vaenda kumusha achisvika achitaura zvikanzi ko mwana tiri kunzwa kuti ndozvaitika vachitaura nemwana waamai anoti aiwa inini ndiri kubasa handiko neniwo nditofanira kuti kwaitei kunzi kwaita mwana but ndiri kunzwa kuti mama vaita sei vakurwara zvikanzi chii chaitika zvikanzizvo ndo zviri kuitika zvikanzi but mandiri kufamba mese mwana anozovanza mandaifamba inini ndainzwa kuti ndo zviri kuitika but ini ndikangotsvaga mubatsiri wokuti andibatsirewo but hamina kuti munoona sei ndo pakabuda umwe mukadzi wehanzvadzi yavo achitaura achiti taifanira kuti tibate tigare pasi nemuroora muri kunzwa here mashoko aitika pekuti mwana uyu akaita vanongona kuti vatatu vachifa nhasi atsvaga mubatsiri auya pano achipona mwana vatete kuti sei vabvatanga kurwara ngatibatsiranei mungakuitise mukana wekuti mutaure nemuroora muroora achibatsira kuti inene chandakaita kutsvaga kuti ndiite sei ndibatsirike nekuti honei vana vangu vaperera pasi vese zvikanzi taura nyaya yako zvikanzi imi mungatitaure naiyo but pavaitaura manje vakazoudza hama dzavo vachiti musati mafamba kuenda kure ndiri kukumbira kuti mutore mombe yangu mudanga mupe muroora wangu muchimuti sore kumbira ruregerero taurai kuti ruregerero ndorei amai vakaramba kukumbira ruregerero torai mombe yangu mudanga mupe muroora andikumbira ruregerero ndere vachibva varamba so zvakazoitika ndezvoti muroora akabva audza amai adzamai kuti taurai inini ndakabatsirwa zvakadaiso saka mubatsiri ashevedzwa nhasi ndo pane meeting yehama dzemuroora pamwe chete nehama dzavamwene but nyaya yandazoudzwa nhasi kusina kuti inogona kuzokundikana kuti dare riitwe nderekuti mwanakomana anove ndiye murume wemuroora ataura kuti ndakaifunga ndopiwa ofu but ofu yaita sei yakoniwa but amai ava vachiri kungorwara vari kushevedzera kuti ndiri kuramba ndichirova nemwana but mwana ari kutoshedzera kuti atori muzukuru wangu but nzeve dzangu ndiri kunzwa kuti kwanzizo mwana wemuzukuru wangu mwana wemwana wangu nenge muri kushedzwa nani kwanzi ndiri kuzvinzwa munzeve dzangu saka mwanakomana vambenga vachinzi vari kumukumbira vanasekuru kuti no kumbira zvakafanana nekuti kumba kune rufu hatifungi kuti unganyimwa ofu uye konoko apa mubatsiri ari kuenda futi mudiwa ndiyatodiwa ipapo zvakanyanyisa okay saka hatizivi kuti zvichabuda here nhasi kana kuti hazvibudi uyezve pachasvika mubatsiri mai ava vane zvavanogona here kuti vaenderere mberi nekurarama kwakanaka sezvavangasaona okay so dambudziko rekusaona richiripo dambudziko rekurohwa remwana riripo vachinzwa voice munzeve achitaura kuti ndiri mwana wanhengi ndo vana nhumbu dzakabva dziya nekuti mukomana uyu haana mwana ari kufamba uyu mwana ari kutofamba ndouyu akatozvarwa izvezvi kachiro rikasvava akasati kane mazuva saka asiudza kuti iko zvinozomubatsira ari kuti iye nguva ichatanga vanhu kubatsirwa ava kana vaungana mai ava vachatanga kuona rese mazuva ose uyezve mombe vari kubhadhara kana chinge vabhadhara pane kuregerana rikuchavepo pakaipa aunza nyaya kuchimuti ndiyani hanzvadzi yemuroora pamwe chete naiye mwanakomana anova ndiye muridzi womukadzi so mwanakomana paakaenda kumubatsiri achinzi bvisa mudzimai wako pamba pauri kugara umuendese kumwe handitika pamuviri pachabata kana pabata nguva yakwana yokuti abetserwe anofanira kudzokera kuva kwavamwene asi wosarudza kuti uda kubata mwana here kana kuti akakubereka iwewe achaita dambudziko raachasangana naro pachazvarwa mwanakomana akasarudza kuti kudini akasarudza mhuri yake kuti inini ndoda kuti mhuri yangu ndoda kuti mhuri yangu ende ndichamutrepa neropa riri mauri nokuti ndora vanodya 3 minutes past 11 ndio pafika nthawe pari mai but zvakangomba baba Isabel kusarudzirwa kuziwa na mai kuti ankazi wafuna akakuroora uyu anoita rini right pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri kumwenezi ichokwadi muri yezimbabwe nhamba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndidzo namba dzacho tinotenda 27 minutes to 12 ndio pafika nthawe pali manje concept for ichi zviri kufambere vanenge vakachibata chimuti papa Isabel pfapfaidza ichimwe icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndekutsotsora dziri kuitika matimana wose enyika ino paka nyaya ndoda kutaura panapa mukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti mutoko kana ndichiti mutoko mukoma KB ndiri kurwadziwa nenyaya yakaitika kwa mutoko maitikiro yakaita nyaya yemukoma KB yakaitika ndikuti kune mwana
mwana uyu zvaakaita ndezvekuti anogara nambuya vake, achigara nambuya vake kudaro akanetsana, akatora mabhiskits achibva adya, ari mwanakomana ari makore ari murugwaro rwechishanu grade 5. Okay. Saka zvaakaita mwana uyu akatora mabhiskits achibva adya mabhiskits kudaro, achibva abvunzwa nezvemabhiskits kuti kochi mabhiskits apa anga aruma aita sei, aenda kopi. Mwana uyu ndokusheka kwemazuva asisawanikwi, ndokubva azowanikwa mwana uyu akazvisungirira ari mugomo riri padhuze, akatofa, atoratidza kuti iye pachake atokanganisika, muviri wako watokanganisika. Baba Isabel, mwana komana ari mu grade 5 aigara na gogo, aigara na mbuya. Mbuya amai vane, ndingangoti ndi mbuya amai vaamai. Okay, so mwana akatora mabhiskits achibva adya. Gogo mukubvunza mwana achibva angoshayikwa kwemazuva, achibva disappear, achibva shayika. Kuti kushayikwa kwakaita mwana akatiza here mhosva yanga aita yekudya mabhiskits asina kupiwa. Ndo zviri kuziva vanhu zvokupedzisira kungoti paakabvunzwa nyaya yemabhiskits ndo akatooneka atokanganisika ari mugomo, akazvisungirira. Ya, nematambudziko Baba Isabel. Zvinorwadza mukoma. Ya, pakaipa 20 minutes to 12 ndo pafika nthawi pali manje chimwe chamakabatira Zimbabwe tinoti kudini. Pane nyaya ndinayo mukoma KB iri kuitika mukati menzvimbo dzakawanda. Nyaya iyi ichiitika mukati menzvimbo yakawanda munyika yeZimbabwe kusanganisira kumashure neyaNigeria. Yandauya nayo nhasi inyaya iri mukati menzvimbo yekwachihota uko, yekuti vanhu vakangoerekana vapiwa matsamba yekungoona munhu anouya achiti iye akupega panzvimbo. So vanhu vari kubvunza vachiti ivo kana vari vanhu vari mukati menzvimbo yavanogara, kana vanzi vanofanira kuti vabviswe panzvimbo, chii chinofanira kuti chiitike, nekuti pane kutungamirira unotangera pasi kubva kuna sabhuku kuna mambo zvichienda kumberi. Saka vanhu kana vachibviswa panzvimbo, chii chinofanira kuti chiitwe? 1 2 tine vanhu mukoma KB vari mukati menzvimbo dzakafanana nenzvimbo dzekungozi kunouya munhu achiti panzvimbo panapa papanzvimbo pangu. Okay. Kongozoonekwa zuva rimwe kwatosvika dzimotokari nevanhu vane main power yekuti vanhu vanosvika vachitobviswa munzvimbo, mumba, zvinhu zvichibudiswa mudzimba zvichisiwa kurodhi, vanhu vachibviswa pasina kuwirirana. Kana kuti munhu anogona kune imwe nzvimbo iri kugara vanhu yakatotengwa yakatogara vanhu vatobhadhara mari dzavo vachigara ipapo, koita munhu anotenga nzvimbo iyi, atenga nzvimbo iyi kunongori kana kwangosvika vanhu vachishevedzera kuti muri kuzviziva here kuti nzvimbo yamuri kugara haisi yenyu, tatouya bvisa zvinhu mudzimba. Vanhu vanenge vachirohwa, vanhu vachitakurirwa zvinhu mudzimba zvichisiwa kurodhi, kana mvura ichinaya midziyo ichita sei, ichitonayiwa. Vanhu vari kubvunza kuti hongu kune nzvimbo dzinogona kunge dziri dzokuti sekumapurazi vanhu vakasiyiwa vachigara ipapo, kana kuti yave state land yotengwa nemunhu, munhu iyeye haasi kuyazokupai warning, anongoerekana asvika nemamboma netsvimbo nembwa, vanhu vakutomhanyisiwa, vanhu vakutonayiwa. Kana kuri kuti munhu atenga nzvimbo, kana kuri kuti nzvimbo yawakanga watenga iwewe ine vanhu, inzira ipi inoshandiswa yekutaura nevanhu varipo kuti vapiwe mazuva ekutanga vabva, then anouya kuzogara wosogara, pakuti vanhu vanosvika, vanhu vachirohwa, vanhu vachitakurwa, vachiendeswa parodhi, mvura kana ichinaya zvinhu zvichinayiwa, kana kuine mbavha zvinhu zvichibiwa. Panofanira kushandiswa nzira ipi yekutaurirana nemunhu anga achigara panzvimbo nemunhu akatenga. Inyaya yatekeshera iyi, inyaya yanetsa nguva nenguva, vateereri vanofona vachikumbira kuti vangabatsirwa sei. Handizive kuti ndiani ihofisi ipi inogona kutibatsira tikavashedza vakauya pana Baba Isabel. Kana kuti mukoma KB kuti munhu akangoona paine nzvimbo yakamufadza, anokwanisa kungosvika here kungoti apa ndiri kupada apa, anogara ipapa kutoti yes ndipe mari wakutogara ipapo, vari ipapo vasingazivi vanongorekana pakutoiswa hoko, patengwa dausa chikoro, patengwa dausa pabusiness, vane munyika yeZimbabwe. Hazvisirizo nokuti nzvimbo lendi ndeyehurumende ndeyenyika, pane mutemo unofanirwa kugavhena, pane matanho anofanira kuteedzerwa kana pachibviswa vanhu pachiitwa project inenge iripo. Mataura nyaya iyi ndeyekupi chaizvo? Nyaya iri kwachihota. Ndakwanisa kutaura nasabhuku ari mudzimba ndikati kana kuine munhu auya kuzopega nzvimbo, achiuya kuzopega nzvimbo anotanga kuuya kuzosabhuku kuti sabhuku ndiwe uri mukati menzvimbo ka, saka nzvimbo yako taiwanira sokuita. Ndabvunza sabhuku vanditi ini ndakatongoona munhu achipega achiti ndapiwa nekanzuro. Ndikati iwewe uri baba wemunzvimbo, baba uya kuzopeka
muine vana vako vati vana vako vari kuvaisa kupi zvikanzi hatisiwe vakaendere kucancel vakanoverifya kuti vanzwe kuti chokwadi munhu uyu akabva nekucancel here. sabhuku ari kuti inini ndangoti kana achibva kukanzuro pamwe ndiyo hurumende Okay, tine maddc vaizikanwa kunzi mada kudhara. Vanhu veikoko kwachihota vakaendere kuhofisi vakanoripota vakanzi kudini. vari kuti iwo isusu kuti tiende ikoko titoriwo pasi pasabhuku. Sabhuku ari kuti ndiyakataka kuti patsamba yakati gamuchidze kuti ndatendera vanhu ivavo. Asi sabhuku ndichomubvunzawo tsamba iyo ati ini ndangovatendera kuti pandaita ndakatendera kuti ngapaitirwe musakani wevhireji kwete kuti vanhu vabude. Baba Isabel, muchiri kuziva here kuti pane vanogona kusungwa mudhorobha vakapfeka mayunifomu echisoja otoonekwa kuti hasi musoja uvasungwa? Pane munhu anogona kutopfeka yunifomu yechipurisa asiri mupurisa. Pane munhu anogona kuzviita musiteni asiri musiteni. Yes, kuzviita mutikitivu. Yes, yes. Asiri mutikitivu achida kungosvika nokunotora zvinhu zvisiri zvake. Mukangorohwa nehana nokuda kwehembe dzakapfekwa chete mapendwa. Yes. Munodii kuenda kunoripota, munodii kuenda kunobvunza. Tavingwa nemunhu apega but atotapiwa nekanzuro. Saka kanzuro ndimi here maita izvi. Kukana muri imimi hamutizivisewo here kuti muchatiendesa kupi. Yes. Nokuti kana pane nzvimbo inenge ida kutorwa, chandinoziva inofanira kutobudiswa kamunewspaper. Ichokwadi kuti pane project yakati inofanira kuitika, potorwa matano kuti vana ivavo voendeswa kupi. Zvotobuda pamatelevhizheni, zvotobuda pachimuti, zvozikanwa. Basi kana sabhuku anove ndiye muridzi wevana achiti ndakangoonawo vanhu vauya, toziva sei? Okay, kana zvichikwanisa regai kati svike kuhofisi yeMinister of Local Government and Public Works tobata ka-Honorable Minister kaGarwe kuti vauye pano vatibatsiridze kuti kana vanhu vakasangana nematambudziko akadai vanofanira kuita sei, vanobatsirikana sei. Tinotenda Zimbabwe rambai kamuchunza kanyaya kuchimuti kuitira kuti tibatsirane kuburikidza kane mahofisi anokwanisa kakutibatsira. Paka Zimbabwe chiri kuti kudini kwachaZimbabwe ichi? Ichokwadi mukoma KB, ndiri kutaura ndakamirira vabereki munyaya dzevana chikoro mukati mekuenda. Mukoma KB, nyaya iripo ndiye kuti chirongwa cheBIM, chirongwa chinoti vabereki vachitoshevedzwa nevakuru vezvikoro kubva kuhurumende. Ndechehurumende Sinobhadharira vana avo vanenge vasina zvakakwana. Yes. Asi iko zvinozi kutaura chokwadi zviri kuitika muzvikoro umu. Izvozvi vabereki ngatifambei tese. Ndimi munoone nyaya idzi. Vamwe mahedimasta tiri kuvafonera, mamwe hatisiri tichivafonera, but zvavari kutaura zvakasiyana zvinoenderana nemutemo wakaiswa kuhurumende. Zvatisingazozivi isusu hatisati takuva mhosva. Hatisati taziva mutemo kuti izvo kwakazouya here mutemo unoti vana vange vachibhadharirwa nebhimu. Hazvichisiko. One, vanga vachibhadharirwa nebhimu vari kudzorerwa kumba, chinidzokerai kumba munotora mari yekumba kuvabereki venyu. Apa chisina bhimu. Two, vamwe vakabhadharirwa mari kubva grade 1 kana kubva ECD kunosvika grade 7. Anenge akupedza grade 7 achinzi aiwa bhimu yakabhadhara kumashure, asi grade 7 unobhadhara mari yako mumwe uya naye pano. 3, vari kutanga vanzi izvo mwana anobhadharirwa nebhimu haupindi muklasi kana usati wabhadhara mari yebhazi pano, kana usati wabhadhara dzimwe mari dziri kudiwa pano, unotanga wabhadhara mari idzodzo then wozopinda muklasi. Zviri kuitika muzvikoro. Vabereki vari kuti tikaenda kunobvunza havazi kuda kugara pasi nesu, ukangotaura nyaya iyoyo unonzibva pano. Taunza nyaya yekuti mutibatsirewo, angatibatsira ndiani? Mutauriri here weMinister of Primary and Education kana kuti minister vatibatsirewo, nokuti hakuna mashoko akasvika kwatiri achiti izvo bhimu haichatenderi kubhadharira vana. Takakugara tichiziva kuti bhimu inobhadharira vana. Iko zvino zvatiri kuitwa muzvikoro ndizvo here? Tibatsire iwo. Nyaya iyi iri kubva kupi? Vabereki vafona kuno kuNational FM vachikomplaina vachinyunyuta ndeve kupi kunyanya? Right, mukoma KB, pane Bulawayo, pane Mutare, Harare yakawandisa, pane Karoi, pane Mangura. Ndokusaka nangozotirega nditi Zimbabwe kune zvimwe zvikoro zvakawanda zviri kuita izvi.
Okay. zvikoro zvakawandisa zviri kuita izvi. Vamwe vanotuma machairman ndiye anodzinga vanhu, vamwe anotoisvika mukuru wechikoro ndiye anodzinga vana, achitaura nyaya yekuti kana uri webhimu ibva pano. Okay, tiri kuedza kufonera honorable minister veprimary and secondary education, honorable minister Torai Moyo. Kana vakakwanisa kudayira foni tovapinza ka live pachimuti tinzwe kuti nyaya iyi inogona kakubatsirikana sei sevabereki. Handitika vane vana vari kudzingwa kuzvikoro vachinzi aiwa dzokera unotsvaga mari uye uzobhadhara pano kuitira kuti udzidze, kana bhimu mari yacho yazouya tinozokudzosera. Okay, parunare tabata honorable minister Torerai Moyo. Honorable minister Torerai Moyo, mangwanani makadiniko? Ndinovara makadi comrade kanye mabhonzo kwazuva yevateereri. Aiwa tinotenda toti makorokoto egoredzva tanga tisatabatanazve. Aiwa handedu tese. Tichitarisa nokutanga kuvhura kwakaita kavana vechikoro, mashoko angada kubvaka kuna honorable minister Torai Moyo veprimary and secondary education ndeyekuti kudini? Tinokurudzira vabereki kuti vagadzirire vana vavo zvakakwana pavanoenda kuchikoro. Ngavabhadharire fees dzevana vavo musi wokuvhura usati wakwana. Ndo zvatinokurudzira uye zvovatsvagira zvese zvinoita kuti basa ravo rifambe zvakanaka. Tinotenda. Ipo pakavhurwa zvikoro, pane here mamwe ematambudziko ari kubvaka kuvabereki ari kuya ku Minister of Primary and Secondary Education amakambosangana navo? Ya, takawana maripotsi ekuti kune zvikoro zvishoma zvine maheadmaster ane musoro inopisa vasingatevedzeri zvatinotaura gwara rehurumende. Isu tinoisa mitemo yedu, ndofunga vanhu vazhinji makandoona vhiki rapera ndichitenderera ndakatanga kuMarch Central ndikaenda Manicaland ndikaenda Masvingo ndikaguma ndakuMatcloud. Deputy minister wangu akatangirawo kuMarch West nekuMidlands. Saka tiri kuti isusu dzidzo ikodzero yemwana wega wega weZimbabwe, ende hatidi kuti mwana adzingwe pachikoro nenyaya yekuti haana kubhadharirwa school fees. Okay. Saka iyoyo iyambiro yandoda kupa vanhu vose vakateerera. Vana vechikoro havadzingwe. Tikadzinga vana vechikoro tatyora kodzero dzavo. Tine temo unonziwo we-SI 2000, Statutory Instrument 1 of 2000, unotaura kuti kana headmaster akadzinga vana vechikoro anogona it's an act of misconduct, kuda kuti atyora kodzero uyezve akoniwa basa rake tinomuchaja, anogona kutosuspendwa kana kutomudzinga basa zvachose. Uyezve nyaya yekuti vana vanonzi tengai mastationary pachikoro kana mauniform pachikoro, zvinhu zvatisingatarisiri kuti zvinoitwa izvo. Saka mitemo inofanira kuteedzerwa zvakakwana. Iye zvino maresults takareleasa e-O level vhiki rapera, A level vhiki rapera museri. Tiri kuti isusu nyaya yekuti vana vanorambirwa kupiwa maresults avo, totori nekesi yepachikoro chiri kuGweru chemwana akatadza kutora maresults chinzi haana kupedza kubhadhara school fees. Chikoro hachina agreement nemwana, asi mwana ane contract neZimbabwe School Examinations Council. Saka ndo zvatotarisira kuti ngavape maresults kumwana iye vochitsvaga dzimwe nzira dzekuwana mari yavo kubva kuna baba vemwana kwete kuti kubva kumwana. Wow! Mukufamba kwatiri kuita uku vabereki, nyika yeZimbabwe iri kufara nebasa riri kubatwa kane Minister of Primary and Secondary Education vachikupa isando honorable minister Torai Moyo kuti aiwaka tarisai kamone mafambiro ari kuita kabazi iri, hanzi torai kasando dzenyu honorable minister Moyo nekuda kwekuti kabasa riri kufamba mune zvakanaka. Tinogamuchira ipapo, tinotenda nemashoko anodakadza anomwisa mvura. Ndakutomwa mvura izvozvo. Chikuru chandoda kuti vateereri vazive, kubva 1980 pasi rate yeform 4 yanga ichitambira kuma 22-26%.
gore rapera museri takapinda pa33%, ndo yaive highest kubva 1980. Wow. Gore rino iri marizasi evana vakanyora gore yapinda pa35.3%. Kureva kuti marizasi edu ari kuramba achisimukira uyezve tichikurumidza kuriliza zvakare marizasi. Eform egrade 7 takaburitsa 2 weeks zvikoro zvisati third term isati yapera. Eform 6 form 4 takatoburitsa kare. Kureva kuti musi wa1 February vana veform 6 vakutoenda kutanga form 5. Aha, tinotenda. Pane nyaya iri pano yaunzwa muchirongwa Bhozhongora segment iri kuti iyo pane zvikoro zviri kudzinga pamwe chete kana kudzosera vana kumba nekuda kwekuti chirongwa chebhimu chinenge chisina kakubhadhara kana kuendesa mari kuchikoro ichocho, zvikanzi vabereki tsvagai mari mubhadhare, kana mari yebhimu ikazouya tinozokudzosera mari iyoyo iwewe mubereki nemwana. Ndosaka takubatai kuti mumbotaura kane vabereki. Zvakamira sei Honorable Minister Torirai Moyo? Mari yebhimu inopiwa mwana anobva kumhuri inoshayiwa. Pachirungu ndiyatoti safety net yatinoshandisa. Saka kana kuti hurumende yanonoka kubhadhara mari dzebhimu chimbobata chiuya mubhadhara, vanotaziva kuti vanewanepiwo takatovapa facility iyo nekuti havana mari. Kana pai vanhu vasangana nedambudziko rakadaro, gwendo rouya takambopa nhamba yavanofanira kuona 317 ihotline yedu yeMinister of Primary and Secondary Education. Then ndakabva ndavapa zvakare nhamba dzangu chaidzo dzekuti vabate vatipe mareports enyaya dzakaita saidzodzo. Ndoda kudzidzokorora zvakare vateereri vakavanyore pasi nhamba idzi. Yes. Ende tinosvika gore rapera takasvika kwese kuna ana Chitungwiza kwatatapuwa maripoti ekuti kune vabereki, kuna headmaster ari kuramba maziki. Tikasvika ikoko asi pamwe pacho takawana dziri nhema. Tikaenda zvakare kuGlenview kwabuda nyaya yekunzi maprojects ari kubhadharwa $15. Takasvikako tikawana zvaive kuri kunyepa. Tinokumbira kuti vateereri vatipe nyaya dzechokwadi kwete nyaya dzepasocial media. Toda kuti kana vatipa nyaya tosvika ikoko tononyatsoperefeta nyaya iyoyo. Kana headmaster atyora kodzero dzevana tinotora matanho seministry yeprimary and secondary education. Ndakupai nhamba dzangu kuti vagondifonera. Right. Ndinoti 0772 274 577. Kaindi ndizokorore zvakare 0772 yes 274 577. Wow. Ngavasununguke kutumira zvigozhero kana matambudziko avanenge vasangana nawo, kunyanya nyaya dzekudzingwa kwavana vechikoro, nyaya dzemaresults, nyaya dzevanoramba kugamuchira mari muno munyika vachiti vanoda kuAmerica chete. Isu tine operate yatoti multi currency regime, kureva kuti munhu ngaabhadhare nemari yaauya nayo. Akauya nema-US dollar anobhadhara naiyoyo, akauya neZimbabwe gold ndiyo legal currency yedu iyoyo yeZimbabwe. Ngavagamuchire mari idzose. Kana pane zvinenge zvavanetsa ngavasunguke kufona panhamba iyoyo, ende ndinovavimbisa kuti hapaite 48 hours zvisina kusvika pachikoro ipapo. Tinotenda toziva kuti kava kumabhodha tosvikako. toziva kuti muri busy Honorable Minister Moyo. Mashoko amungada kakusira muri yeZimbabwe ndeyekuti kudini? Vabereki ngavasapote, ngavatsigire vana vavo zvakakwana. Vaone kuti mwana paanoenda kuchikoro ane bhilo here, ane rula here, ane penzura here, ane mabhuku akakwana here, ane uniform yakakwana here, nekuti nhaka yedu iri muvana vedu. Mubereki wega anotariswa kuti mwana wake aite upenyu hwakanaka mune ramangwana. Saka kana vakatadza kupa vana ivavo zvakakwana, zvinoreva kuti kana kudzidza chaiko havadzidzi zvakanaka. Isusu sehurumende tiri kuteedzera mitemo yatinotumira nemaseculars muzvikoro. Kana kodzero dzevana dzatyorwa ngavasununguke kutumira ingave WhatsApp kana kufona panhamba yatataura nezvayo iya yandavapa iya.
Tinotenda muve nezuva rakanaka Honorable Minister Torirai Moyo, tinenge tichikubatai kamune zvimwe zvirongwa. Zvakanaka, totenda baba Kanyimba Bonzo. Maita basa, tinotenda nenguva yamatipa. Baba Isabel. Papa. Mune chekutaura? Nyika ine mtemo. Right. Vabereki. Ndofunga maiti tinenge tichivatsvaga vakuru kuti vauye panzvimbo. Yebo. Ndo basa tinenge tichitsvaga kuti vauye pano. Yebo. Mazvinzwira. Zvaitika nenhamba maita sei? Mapiwa kwekupotera makuwana andidika. Namba regaiti vadzokorore. Yes. Dzinoti idzo 0772 ndizvo 274577. 0772 274 577. Fonai panhamba idzi dzamapiwa naHonorable Minister Torirai Moyo. Vese vane nhuna, vese vane zvichemo zviri kuitika kuzvikoro zvakasiyana-siyana. Fonai mutaure navo. Vavimbisa kuti apapfuure 48 hours. Vanenge vapindira panzvimbo. Avasiveka. Vane timu. Ende vabereki baba Isabel. Vari kufara kuti 2 weeks zvikoro zvisati zvavhurwa, mari zvisati atobuda. Mwana kutotsvaga chi? Yes, nzvimbo yechikoro. Asi vamwe vatomwira mishonga nyaya idzodzo. Makangana kudiye uchi. Zvakawanda chiropiwa nhamba ndidika kuti kune vamwe mwana asina bhadhara school fees kana angari grade 5 when I'm grade 4 angari grade 3 aenda grade RBCD dzokera kuba. Aiwa katinotenda mapiwa nhamba dzimwe nguva nguva inenge iri diki munotadza kakudzipinza nyaya dzese. Asi ingobataika Honorable Minister Torirai Moyo panhamba dzamapiwa motaura navo kuitira kuti vaite se vafambire nyaya dzacho. Mozounza kanyaya muchita seka dzinenge dzapedzwa uku tozodzitaura panapa kuti headmaster aita se abatwa kana nemutemo weSI 2000 zviya. SI 2000. Yes. Vabereki huyai nenyaya dzechokwadi. Kuitira kuti kana tadzifambira tibva taona vatupa mienzo miniso miviri takaenda kwakati tikaona hazvisirizo tikaona zvakati ndo chinhu chakakosha chandabata. Tinotenda nokuti pane vamwe vokuti vakangotadza kunzwisisana nani nevakuru vepachikoro vakutouya kuno muti. Right, mukoma KB takazozifambira zvakare. Zviriko zvakare zvikoro zvinoti izvo zvikakanganisana nevabereki dzinoshevedza kuti pakanzi pari kuitwa meeting vanoshevedza vanhu vavo vamuisonzi panze endai panze. Vanenge vari mukati panosvika vakuru vainonzi bvunzai vanhu varapa. Vanenge vari vanhu vechi veba headmaster takachitsvaka tikachiwana zvakare. Vane vanhu vavo kunzi imimi ndimuri kudiwa muofisi imimi vamwe vese budai. Ivavo vanenge vakabhadharwa kudavira 10:30 motiregerawo hatisokwanisa kakukupai kanawo mutundi watonga pamuzikana nambia tisatatora kanhari kubva kuvateri. Hona zviri kuita mafoni zvari kuita. Regai katingopinda muchitoro titengese kana baba Kwaramba marketing executive kubva kuH Solutions tinzwe kuti vanoti kudiniko. Ndangoti ndingototuru mukati machirongwa chino chaHosa Friday, Hosa Weekend, Hosa Mpela Viki. Right, tinenge tichingokanda pano neapo kanziyo kubva kuna Dr. Oliver Mutukudzi tichivarangarira vakatisiya kamusi wa 23 January 2019, 7 years after nhasi nziyo dzavo dzichirika kudekedza dzichirika kunakidza. Saka tangoti katirangarire gamba renyika, gamba reZimbabwe. Yabudati yamakuti ndiyo kanyumbani yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Rega kati mbonzwako kuti pane vamwe here parunhare vanokwanisa kutibatsira 0713938538 pabudzi na 0789600748 paita munango pantedwe chemuti. Hello Ambassador. Zviri sei? Zviri kubva mbere Kanyimba na Bosch. Zviri sei kwa mkoma wangu? Ndiri bo hangu ine. Apo kapa pari kuda Minister of Ambassador. Sorry, fonai futi meno zvaita network yacho 0713938538 pabudzi na 0789600748 paita munango pantedwe. Hello. Hello mamuka sei? Mamukere mkoma KD. Zviri sei? Kwamboje Dimbari. Ndiani wadwe? Hello? Ndiani watu utaura naye? Chikwamboje Dimbari. Alright, chikwambo. Chamunora Muzangaza. Tibatsire tinzwe. Hello? Tibatsire tinzwe chamunora Muzangaza. Hello?
chiko chiri kuitika nenhare dzedu koshowa kuti mitambo ya 2026 16th edition yaICC Men's Under 19 Cricket World Cup imweyo iri kubvinirwa mukati mwadziko raZimbabwe naNamibia pamitambo yakatambwa nezuro. Zimbabwe Under 19 versus Pakistan Under 19. Pakistan yakahwina kane 8 wickets. Kuzoti mutambo 20th match Japan versus Ireland Under 19 wakatambirwa kaku Namibia. Ireland yakahwina kane 4 wickets. Kuzoti ka West Indies versus South Africa Under 19 ku Namibia ikoko zvekare West Indies ikahwina kane 55 runs. Ndio kamitambo yakatambwa kane zuro. Mitambo iriko nhasi Friday 23 January 2026 United States of America versus Bangladesh Under 19 mutambo uri kutambirwa ka muHarare. Then ku Namibia kune mutambo ka Sri Lanka versus Australia Under 19 uri kutotambwa. Mitambo yacho iri kutotambwa izvozvi. Right, nangoti kandikuziviseka kuti zvakamira sei. Baba Isabel paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Yes Kanyemba. Zviri kufamba here? Mushe narise bosho. Zviri sei ngobonga? Aiwa mushe. Ndisei baba kontuti kwa Bulawayo. Aiwa pakauti pari bosho. Nditi chaona here uyu? Tichaona makuererea. Tichaona. Zviri sei Kanyemba. Sudzura tinzwe. Vakomana togara taura vakomana kuroiwa nemubereki mahwani. Pakaipa kani. Vakomana ndocho chinorwadza ichocho zvakangoomba vakomana ndikunzwira tsitsi mukomana wei. Ya, but zvazonakira ndezvekuti mai vabvuma. Zvanzi kukonwa kwemukuru padare hasi yebhachi anoda nebhachi rake. Saka kuti chipaiwo muroora mombe mudanga vakutendeseka kuti aiwa ndakabaisa. Kukumbira ruregerero. Kukumbira ruregerero kwechikuru. Mukuru azobude pachena asi neimwe nzira futi Kanyemba unoziva kuti ukaera mabvere nyura rovambira ka mukarisiya futi richirarama ka anokirosa nepanzvimbo iyoyo hako. Saka mai vakazoona futi ka zviri pairi mubatsiri sezvangataura kuti musheti pataparadza chachikonzera kuti vana vafe ka mushangokondinya nekuti mai vakapona ka mupona kuti vazoidhimanda futi bheki iyoyo neimwe nzira dzakangwapona mai vakataka kuona vakabatsirwa vakada kudzokera kunobata tunhu twavo futi anenge amahwana aya. Unless mubatsira akavapa mhiko iyoyo kuti mamaka takubvisai bhachi ramakatakura rinorema iri marerukirwe zvinezvi. Right. Chirega munotsvaga rimwe rinorema futi mukatsvaga rimwe rinokudonhedzera pasi. Kana akadaro mubatsiri anenge agona. Mwana naamai, mwanakomana naamai vachatarisana sei? Aiwa mwana Kanyemba unoregerera mubereki mwana zvinowanikwa hako ndiyo hazvitanga here mai ava kushungurudza vana zviriko. Semwana akufanira kutozvitambira kuti aiwa mama ndozvavanga vari asi nezvovacheneswa varaiti navo nidi vatokumbira ruregerero zvatoraiti apapa. Iyo nyaya yokuti vana mama vanotitsvagira nokutiudzira kavasikana vekuroora iri bho here? Aiwa iyo yagara itoiyi haisori bho manje iyo ndo mahwani manje. So kana watona zvadaro mukomana akatogona kuti suduruke akabaenda neshamari yake akambonogara pawakanogara ona zvezvezvaya zvavo zvatirongekei. Munhu kana ada munhu wake ngosiyai vagare. Vabereki ipapo tiri kutokura nesu tofanira kudzidza zvimwe zvinhu tichiona. Unozoona generation negeneration inamba ichita problem iyo handitika aminoti chii chinoitika munhu akatsvaga munhu wake regedzai izvo zvokuti akambodana raini rese harina kuroora karaini racho rese iroro. Aiwa tinotenda tichaona shumba makwerere wakagadzireko weekend. Weekend zvava kuri kunaya kuno pakaipa were. Buluwere iri kunaya? Ya ndezvirwa kanaya nhasi kwatomboti but hai tetingokiyakiya tirimo. Aiwa tinotenda. Friday 23 January 2026 day number 23 of 2026 kwasara 342 days left in 2026 tiri mu week 4 of the year. Motivational quote of the day mafara yara vida yara chikungu tiri kumapasuwa kana Vincent Nyika dzino ari kuti when you have a good heart you help too much, you give too much, you trust too much, and it seems as if you get hurt the most.
when you have a good heart, you help too much, you give too much, you trust too much, and it seems as if you get hurt the most. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera ka kuna Vincent Nyikadzino. Kana uri munhu ane moyo wakanaka, right? Unozivikanwa uchibatsira, uchipa pamwe cheteka nokuvimba nevamwe, asi kazhinji kacho unozooneka uchirwadziswa kasingagume. Kana uri muntu ara moyo wa mushe urafewa, unooneka uchithandiza na kubvera anangonzisi kasi, kazhinji kacho uzamalizira wakuwawisiwa karawanda na wantu amwewo waunenge uchithandiza. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera ka kuna Vincent Nyikadzino. Paita munango pantedu, hello pa National FM. Zviri kufamba here? Mushe zviri sei? Kuno kuri right, tiri kutaura nani ari kupi? Uri kutaura na baba Alisa pa South Park. Pariseko pa South Park. Pa South Park pakanaka. Tibatsirei tinzwe. Vamwe nawo muroi chaye. Musadaro. Shuwa ngaroya mwana wako. Chii chinokonzera kuti zvidaro? Inotori mwayesvina chaye. Mwayetsina? Mwayesvina, ungamboroi mwana wako wakazara. Mukoma ndi babani? Baba Anisha pa South Park. Mukanzi, mudzimai wamuda kuroora uyu na mama haite tsvaga mumwe apo makaperera ipapo munoita sei? Ipapo panoneta asi havangakwanisi kutsvagira kamukadzi. Saka munoendera mberi nokumuroora? Kana mwoyo wangu uchida ipapo ndinotora. Mozotarisana sei na mama manje? Aiwa, vanofana kutonzwisisa ndo zviripo ndopakada mwana wangu. Okay. Aiwa, tinotenda. Ndiri kuona ka baba Nathaniel Ncube. Right, manje vanenge vapindira ka mustudio. Papa Isabel, vachada kubata chimuti, vachada kusvisa nyaya kuchimuti ku National FM kuti zitsudzuriwe pano munobatika sei? Icho kwadi muri Zimbabwe gani konferensa njiko kuti wamuka seko vantu wasura seko Timothy Mpope all the way from Scotland. Ari ku UK. Akabata chimo Timothy Mpope wamuka seko achidari Christine Mutasa chimuti akabata happy birthday kuna Valentine Mawadze akabata chimuti Clara Tom pakadoma pamocheni na Sabu karamba pazvipoto pa Unity Paper chitungwiza Karachishumba Ganazi kwati chimuti akachibata pamocheni na Gilbert Chumpaka zvikanzi aiwa chimuti ndo chimuti hakuna chimuti pamusoro pechimuti ndiye Gilbert Chumpaka. Aiwa muri Zimbabwe gani kuti vanenge uchida kundibata munodibata pa namba dzangu dzisina chipomerwa uye namba isinganyadzisi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musabipa sa Vanigao Israeli Tembo Kavani po Rikiti Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora tigumane nkati mabzirango bzirongwa wacho matani waskwera seiko love moka sawo kuwadzana 1 Harare. Mowane kuterera kwakanaka tichakusiyanika na Nathaniel Ncube kwenda kapata kawora sa 3 o'clock.